Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba zvekare kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai e, nokukubudisirai pamhepo zuva rimwe nerimwe ndinovimba kuti zviri kubatsirai ndinoziva kuti zviri kubatsirai kana chete uri kushandisa shoko ramwari iroro riri kutokubatsira upenyu hwako huri kutoshanduka zvinhu zviri kutonaka zviri kutogadzirisika mukati meupenyu hwako zviri kutwasanudzwa zvanga zvakakombama zviri kutwasanudzwa zvanga zvisina kumira zvakanaka zvichigadziriswa aleluya ndogara ndichiudza vanhu chiti shoko ramwari rinoshanda se sezvokudya zvokudya haungodyi nhasi wofuma mangwana uchitoona kutoti ah wato watowedzera kureba unenge uchingodya uchingodya unozonzwa vanhu vakukuudza kunze uko kuti ah ko mazuva ano watsvukira wasimba wa wareba wadii wakutoudzwa navanhu panze apo iwe wanga uchingodya wangoita mwedzi miviri mitatu mishanu e, mitanhatu gore rese makore maviri uchingodya uchingodya waka pachiita sokuti hapana zviri kuitika chauri kungokasira wanzwa ndechokuti wadya waguta ndozvaunokasira wanzwa izvozvo wadya waguta e, wanzwa nzara wadyazve waguta wanzwa nzara wadyazve waguta uchingodaro asi pauri kuita saizvozvo zvinhu zviye zvitoshanduka Kana ganda rako ranga rakakwasharara rinenge riri kutonatsa riri kutogadzirisika richitsvedzerera zvakanaka-naka zvinhu zvichitoshanduka uchitotsvukira chii chiri kuitika zvauri kudya zviya zviri kushanda mukati menyama yako mukati momuviri wako ndomashandiro anoita shoko ramwari unenge uchingonzwa shoko ramwari saizvozvi Uchiverenga shoko raMwari, usaita usanetseka nokumhanya mhanya nezvinhu. Ingova netsika yokungoridya zuva rimwe nerimwe. Kwanzi munhu haararami nechingwa chete, munhu haararami nesadza chete, ano asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maJehovha. Kureva kuti ma, madyiro aunoita sadza, madyiro aunoita zvokudya, ndo madyiro aunofanira kuita shoko. Uchingoridya, uchingoridya E, mushure menguva panotozobuda kuti pane zviri kuitika. Haleluya. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Chris vanotinyorera bhuku reRhapsody iroro vachitumira zvidzidzo zveshoko raMwari zuva rimwe nerimwe zvinova ndizvo zviri kutishandura upenyu hwedu huchinaka huchipunduka utano hwedu huchishanduka huchigadzirisika zuva rimwe nerimwe hareruya regai titarire pashoko randinoda kuti tifambe naro pazuva ranhasi kwanzi Je, muponesi jesu havashanduki hareruya e, ndinogara ndichiti e, tichingotarira ndikatarira misoro yezvidzidzo yakaita saiyoyi ndogara ndichitaura kuti kungonzwa kungo, kungo chete musoro wenyaya itori mharidzo yakakwana muponesi jesu havashanduki e, tikatarira muna vahebheru yegumi nenhatu ndima yechinomwe kusvika yesere kwanzi rangarirai vaya vanokutungamirirai vanokudzidzisai shoko ramwari ivavo vakagona kurarama nomazvo mugovimba namwari sezvavanoita ivo Vanhu ava ndivo vakatitaridza kuti Jesu muponeso havashanduki, vanoramba vakadero zuro, nhasi nekusingaperi. Haleluya. E, kwanzi ndima mbiri idzi dzakadzama chose, Asi mamwe mabhaibheri haadzinyori nomazvo, anoita sekuti dzinotaura zvinhu zvakasiyana. Asi ndima idzi dzinodyidzana, dzinotaura nezvaMuponesi Jesu, dzichisimbisa kuti Jesu ava havashanduki. Hareruya! Kwanzi, saka dzine vanhu vadzinotaura nezvavo, dzichiti vanhu ava vane zvavakaita. Zvinhu zvacho zvinotitaridza kuti Muponesi Jesu havashanduki, vachingori zvavaiva kare uye vacharamba vari zvavari nhasi. Vanhu ava vakagona kuvimba naMwari, vakagona kugadzirisa zvinhu zvavo, izvozvo zvikatitaridza kuti Ishe Jesu havashanduki. Ivo vakatendeka, vanovimbika, uye ndiMwari pachavo. Ishe Jesu vane zvavakaita kare, vachiri kugona kuita zvinhu izvi nhasi. Vari kutoita zvinhu izvi nhasi. Hareruya! Munoona, chimwe chinhu chaunofanira kunzwisisa pamusoro paMwari, chinofanira kutungamirira pakufamba kwaunoita naMwari, pakudyidzana kwaunoita naMwari, ndiyo nyaya yokuti Ishe Jesu havashanduki. Mwari havashanduki. Kune vanhu vanofunga kuti e, Mwari vatinoverenga muBhaibheri vasiyana naMwari vatava kuverenga nhasi. Vanofunga zvekare kuti e, zvaiitwa naMwari zvatinoverenga muBhaibheri hazvichisiri izvo zvavari kuita iko zvino. Asi maonero akadaro anobva kuna Satani. Satani ndiye anotsvaka kuti e, vanhu vafunge kuti Mwari vane vakashandura mashandiro avo, vakashanduka, havachisiri zvavaiva kare. Nokuti kana ukati zvaiitwa naMwari kare, minana yavaiita kare, minana yaiitwa naJesu kare, kana ukati minana iyoyo Mwari havachaiitiko zvino, uri kutotaura kutoti Mwari vaya vakashanduka. Asi Bhaibheri rinotiudza kuti handizvo. Kwanzi zvatinoona, nokuti tikatarira mushoko raMwari tinoona zvinhu zvakawanda. Tinoona vanhu vakagona kuvimba naMwari. Tinoona vanhu vakafamba naMwari. Tinoona vanhu vakashumira Mwari. Tinoona zvinhu zvakaitika kuvanhu ivava. Pane vakanga vachirwara, tinovaona vachipora. Pane vakanga vari mumatambudziko, tinowana vachibuda mumatambudziko iwayo. Pane vakanga vari kushungurudzwa naSatani, tinovaona vachisungunurwa kubva mukushungurudzwa kwese ikoko. Pane vakanga vari murima, tinovaona vachibudiswa murima imomo, chiedza chichiuya kwavari. Tine zvatinoona Jesu vachiita. E, iwewe ndozvaunofanira kunge uri kutarisirawo mukati meupenyu hwako. Ndozvaunofanira kunge uchitarisirawo mumhuri mako. Tinoona vanhu vakanga vasina zvokudya mumba mavo, tichivaona vachiwana zvokudya mumba mavo. Ndozvinhu zvaunofanira kutarisira izvozvo. Jesu havana kushanduka, Mwari havana kushanduka. Vaiva netsitsi, vachingori netsitsi. Vaifarira vanhu, vachiri kungofarira vanhu. Vaiva neshungu dzokuti zvinhu zvinakire vanhu, vachine shungu dzokuti zvinhu zvinakire vanhu. Haleluya. Havagoni kuzotanga kushandukira pauri iwe. Vanga vasingafuratiri vanhu. Va, havana wavaipa gotsi. Ndozvavachiri kuita. Vaisinzwa minamato yevanhu, vachiri kunzwa minamato yevanhu. Saka unogona kumira naizvozvo ugoshanda ne, ne, e, ne, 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 neguhu iroro raMwari ravaiva naro kuti aa imi Mwari ndinokuzivai mune mbiri yakati neyakati. Uye, uye kana chitaura kudai kuna vamwe vanobva vazotipa kunamata kwavo vanoinda vachiita sevanotonyunyuta kuna Mwari kuti maiita zvakati sei musingandiitiri. Aa, zvatiri kutaura zvokuti waziva kuti ndiMwari vanofarira vanhu saizvozvo, chitongozvitora kuti vanotokufarira, chitongozvitora kuti vane hanya, vane hanya newe, chitongozvitora kuti vane shungu dzokuti zvikunakire. Wochingorarama semunhu anoziva kuti Mwari vane shungu dzokuti zvikunakire. Ukaita saizvozvo hauzogunun'uni, nyangwe minamato yako inoshanduka. Hauzonamati semunhu afuratirwa naMwari. Kuti nhaimi Mwari, ko zvamaimbodai, ko iko zvino hamuchadai sei? Hongu, tine imwe minamato yatinoona mu mushoko raMwari yakanamatwa nevanhu vekare, vachinamata vachiita sevari kunyunyutira Mwari, vachinamata vachiita sevanoda kurangaridza Mwari kuti nhaimi Mwari, ko zvamakambodai sei musingatiitiri? Vanhu ava vanga vari vokutanga tanga vasinawo nhoroondo yembiri yaMwari yokuita zvinhu. Isu tane nhoroondo yembiri yaMwari yekuita zvinhu. Tine nhoroondo dzakakwana dzekushanda kwaMwari, dzekuporeswa kwavanhu naMwari, dzekubatsirwa kwavanhu naMwari. Hatichasweri tichinetsa Mwari tichiti kona Mwari nhingi makamubatsira wani. Hatichatoiti izvozvo, taakutoziva kuti itsika yaMwari kubatsira vanhu. Saka taakutongoenda kwavari tine ruvimbo irworwo rwokutongoziva kuti ndozvavari. Mona zvakafanana nemwana mumba, anotoziva kuti mubereki wake achamutengera zvokudya, achamutengera zvokupfeka, achamubhadharira mari yechikoro, achamuitira zvakati nezvakati nezvakati. Anotoziva izvozvo. Haaendi kumubereki wake nguva imwe achiti, ah, ee, ko mandikangamwa here? Vamwe makavaitira zvakati. Haachaindi achidaro. Ukatoenda uchidaro wakuda kutogumbura mubereki wako. Anotongogara achiziva kuti mangwana ndichadya, kuswera mangwana ndichadya, nhumbi dzokupfeka ndichatengerwa. Chero akafanira kuti ndokumbirawo nhumbi dzokupfeka, haasi kutaura achinyunyuta, achigunun'una, achidii. Aiwa, anotoziva kuti ndozvavari, ndokuti baba, ndokuti mai. Vanondipa zvokudya, vanondipa zvokupfeka, vanondibhadharira mari yechikoro, vanondiitira zvose zvinodikamwa pakurarama kwangu somwana. Hareruya. Saka ndo, ndo manzwisisiro atinoita Mwari, ndo manzwisisiro anofanira kuita Mwari, ndo manzwisisiro anofanira kuita Muponesi Jesu. Kwanzi vanhu vakararama kare ava vakatotitaridza kuti Mwari havashanduki. Saka taakuchizi, taakutozviziva kuti Mwari havashanduki, taakutozviziva kuti Mwari vanoporesa. Saka ndaakurarama semunhu anoziva kuti Mwari vanoporesa. Hareruya. Saka ndo, ndo maitiro aunofanira kuita, ndo mararamiro aunofanira kuita. Kwai kwai ndima iyi ine zvainotirayira. Inotirayira kuti nesuwo tivimbe naMwari, tivimbe navo sezvakaita vaya vakatiunzira shoko raMwari. Tinofanira kuvimba kudai tichirangarira zvakawanikwa nevanhu ava, zvinova ndizvo zvinotaridza kuti Muponesi Jesu havashanduki. James yekutanga ndima yegumi nenomwe inotsanangura Mwari. Inoti ivo ndibaba vezviedza, ivo vasingashanduki shanduki, vanogara vachizikanwa pavamire chaivo. Kwai ndiMwari vanogara vachizikanwa pavamire chaivo. Hapana patinomboswera tichikadzika kuziva kuti Mwari vari kutifungira zvipi. Ndosaka ndichigara ndichitaura nyaya iyoyo yokuti manamatiro aunoita haafaniri kuita sekunge une zvinhu zvakashata zvaunofungira Mwari. Muna dzimwe nguva vanhu vanotaura zvikuru sei pa, kana panenge pa, pa, pafiwa, vanotaura sezvinonzi Mwari, unzi ah, Mwari vatitorera, Mwari vatitsvata, Mwari vatidii, Mwari vatifungirei. Mashoko iwayo haufaniri kutaura mashoko akaita saiwayo. Usataura sezvinonzi Mwari itsotsi. Usataura pamusoro paMwari sezvinonzi ndiMwari vasinganzwisisiki. Vanozikamwa pavamire chaipo. Bhaibheri rinoti Mwari rudo. Mwari rudo. Saka usati wafungira Mwari, usati wafungira chimwe chinhu chakashata, tanga wafunga kuti munhu ane rudo ndozvaangaita here? Munhu anonzi rudo ndozvaangaita here? Kana zvisingakwani patsananguro yomunhu anonzi rudo, chiregera kufunga kuti zvinokwana pakutsanangura Mwari zvinhu izvozvo. Hazvifaniri kukwana kutsanangura Mwari. Tinoziva pakamira Mwari chaipo, tinotopaziva. Haleluya. Saka chaungatoita kugara ipapo apo uchiti aiwa, ini ndinozviziva. Wotaura zvakaita sezvakaita Dhavhidhi. Jehovha ndiye mufudzi wangu, nokudaro ndinoziva kuti hapana chandingashayiwa. Dhavhidhi ndiye mumwe wavanhu vakagona kunzwisisa Mwari nenzira yakanga isingawanikwi panguva yake. Wakavanzwisisa, Mwari vakavabetsera kuti vanzwisise e, vanzwisise anzwisise Mwari nenzira inoshamisa. Kwanzi Jehovha ndiye mufudzi wangu. Saka kana Jehovha ariwo mufudzi wangu, chandingashayiwa chii? Handina chandingashayiwa. Zvikanzi saka ndaakutogona kutofamba munzvimbo inovurawa vanhu ndisingatyi, ndisingatarisiri kuti neniwo ndichaurawa. Kwai churu chingawa parutivi rwangu, gumi rezviuru ringawa kuruboshwe rwangu, asi handitarisiri kuti neniwo ndichawawo saizvozvo, nokuti ndinoziva Mwari wangu. Hareruya! Ndinoziva Mwari wangu. Tsvimbo yavo nomudonzvo wavo zvinondisesedza, vanondirarisa pamafuro manyoro. Hareruya! Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvinonditevera kwamazuva namazuva. Haasi kuti hatizi, haana kuti handizivi kuti mangwana zvichange zvakamira sei. Oti aa, unyoro nenyasha zvinotonditevera kwamazuva namazuva. Saka ini ndichagara muimba yaJehovha nokusingaperi. Aiziva kuti Mwari vamire papi chaipo chaipo. Haleluya. Ndo ndo ma, mashandiro aunofanira kuita iwe. Kwanzi nhoroondo dzationa mushoko raMwari usangodziverenga uchifunga kuti nde inyambo dzekare. Uchinzwa kuti Jesu vakaporesa uyu, vakabatsira uyu, vakaita izvi, vakaita izvi. Peter wakaita izvi, Pauro wakaita izvi. Uchinzwa kuti mu David wakaitirwa izvi. E, Asa wakaitirwa izvi, uyu wakaitirwa izvi, uyu uchinzwa zvese izvozvo, kwai zvose izvozvozvo Zviripo kutitaridza kuti Mwari havashanduki. Zviripo kutitaridza kuti Muponesi Jesu havashanduki. Wapedza kuzviverenga, chinzwisisa kuti havashanduki. Chinzwisisa kuti newewo waugona kuwana zvinhu zvimwe chete izvozvo. Maraki yetatu ndima yetanhatu inotiwo, Ini Jehovha handishanduki. Saka upenyu hwako hungava husina kumira zvakanaka, izvozvo hazvina basa. Muponesi Jesu havashanduki. Vachingori zvavaiva kare, uye vacharamba vari zvavari nhasi. Isa upenyu hwako mumavoko avo. Kune vanhu vakatitangira kuuya, vanhu ava vakapupurira kutendeka kwaIshe Jesu. Vakapupurira kuvimbika kwavo pamwe nokusashanduka kweshoko ravo. Nesuwo tinopupurira zvinhu izvi. Ishe Jesu havashanduki. Havakurasisi. Hareruya. Havakurasisi. Nzwisisa izvozvo, gutsikane naizvozvo, kuti Ishe Jesu havakurasisi. Havagoni kukuvimbisa icho vokuitira chimwe chinhu. Jesu anotaura achikwanzi havagoni kuti iwe wakumbira vakumbira zai vokupa chinyavada kana kuti wokupa nyoka wakumbira chingwa wokupa bwe. Hazvigoni izvozvozvo, handizvo. Kwai kana imi nokushata kwenyu, ndiJesu anotaura, kana imi nokushata kwenyu muchiziva kupa vana venyu zvinhu zvakanaka, ko Mwari vangakoniwa sei kutipa zvinhu zvakanaka? Haleluya. Nokuti nokuti kana muchi kana uchiona sokuti Mwari vane pavapotsa, uri kuona sokuti iwe ungadee waita zviri nani kudarika izvozvo. Ndomatauriro auri kuita, ndomafungiro auri kuita iwaya okufunga kuti deno wanga wa deno wanga uri iwe ungadee wazviita zviri nani kudarika zvaitwa naMwari. Kureva kuti uri kuona sokuti Mwari vanogona kudarikwa navanhu kana kuti iwe unogona kuita zviri nani kudarika Mwari. Mafungiro iwayo akatotsveyama, mafungiro haasi kufunga kwakadaro kwakatoshata, kwakatorasika kufunga kwakadaro. Haugoni kuita zviri nani kudarika Mwari. Nzwisisa ipapo. Kwanzi e, uchenjeri hwavanhu hupenzi kuna Mwari. Pamunenge muchiti apa taroverera, apa tagonesa. Mwari vanenge vachiti nyangwe ndoita dofo rakadii handiiti zvinhu zvawaita izvi. Ndozvazvinoreva izvozvo. Upenzi hwaMwari hunotodarika kuchenjera kwavanhu. Saka pamunenge muchiti manatsa savanhu, Mwari vanoti chero ndo chero ndopererwa handiiti zvinhu zvakapusa kudai. Ndo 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 manzwisisiro anofanira kuita Mwari iwayo. Kureva kuti hazvigoni zvachose kuti vakurasise, hazvigoni zvachose kuti vakuitire zvinhu zvakashata. Vanongokuitira zvakanaka chete. Saka nzwisisa kuti uchifamba naMwari saizvozvi, utano hwako huri mumaoko akanaka, ufumi hwako huri mumaoko akanaka, upenyu hwako huri mumaoko akanaka. Aleluya! Da kuti unamate munamato uyu mashure mangu uchitevedzera. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu harishanduki. Ishe Jesu vakatendeka, havashanduki. Vachingori zvavaiva kare uye vacharamba vari zvavari nhasi. Izvi ndizvo zvinoonekwa paupenyu hwangu. Humwari hwavo hunoonekwa paupenyu hwangu. Simba ravo rinoonekwa paupenyu hwangu. Rudo rwavo runoonekwa paupenyu hwangu. Muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tingo e, tora nguva yekutenda Mwari tichirumbidza Mwari tichikunyengetererai zvekare. O oh, baleso drakia. Male prodilia salimosha broga de lastrimego basia. Masoke boshta bosamanta karamaya. Baba ndokutendai ndokurumbidzai. Ndokutendai nekuti hamushanduki. Shoko renyu rinogara rakadero. Zvamaiva kare ndozvamuri nhasi ndozvamucharamba muri nokusingaperi. Tinokutendai tokurumbidzai. Makasiita minana, muchiri kuita minana, mucharamba muchingoita minana. Makasifarira vanhu, munofarira vanhu nhasi, mucharamba muchingofarira vanhu. Saka tinorarama sevanhu vanonzwisisa kuti imi ndimi Mwari vakanaka, vanotifarira, vanotishuvira zvakanaka. Ndinonyengeterera vanhu vanorwara iko zvino. Makasiporesa vanhu, muchiri kuporesa vanhu, uye mucharamba muchingoporesa vanhu. Saka ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira ndichidzingira kure zvirwere kubva pavane, pane vose vanorwara. Ndinorayira musoro unotema iwoyo kuti unyarare. Ndinorayira musana unorwadza iyoyo kuti unyarare. Ndinorayira makumbo iwayo kuti asimbe, ashande zvakanaka, zvakanaka ugone kumira zvekare uchifamba wakatsiga zvakanaka. Ndinorayira mweya yese yetsvina inokushungurudza kuti ibude, ibude muupenyu hwako, ibude mumhuri yako, ibude mumba mako. Ndinorayira kuti zvinhu zvinake mumhuri yako, muupenyu hwako, mumba mako. Ndinorayira rugare kuti ruve mumba mako. Ndinorayira ndinorayira kuti mumba mako muve nezvakakukwanira, zvokudya zvakakwana, zvokupfeka zvakakwana. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa mbiri kwamuri nokuti zvinhu izvozvi zvaitika nokuti imi hamushanduki. Areruya, amen, areruya. Zvakanaka. E, ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata Mwari saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari e, tichisimbisana nokuvakana pamweya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Ishe makanaka, Ishe makanaka, munoita zvinhu nemazvo. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu ikuru, simba renyu ikuru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Ishe makanaka, Ishe makanaka, munoita zvinhu nemazvo. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu ikuru, simba renyu ikuru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Takakunda, takakunda zvinorema, patakadana patakadana. Shoko renyu ndiro rakatikundisa, makatiratidza zvakavanzika. Mashoko enyu anovimbika, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Takakunda zvinorema patakadana zita renyu. Simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa, makatiratidza zvakavanzika. Mashoko enyu anovimbika, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, Ishe makanaka. Ishe makanaka, munoita zvinhu nemazvo. Tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu iguru. Simba renyu iguru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudza. Tinokukudzai nezvose zvamaita. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.